Onai guys, piki yakaoma totori mutraffic izvozvo. Nasi ndambobudawo zvendambobuda tirikumbotendera pati red tamira pa red robot but tripa flyover nditi flyover tirikupinda mulanga konda kukanganwa mufunge ndirikubva kubva kwamuzukuru wangu kwako kana andipa heti kuti ndingoshandisa kwakukanganwa kuti uya neheti yake ngombobudawo weekend uchingoonera just zvedriving apa tiri muroad tiri kubva kune imwe location apa ndakudzokera kwandinogara. See guys, zuva riri kunovira. Tarisa tiri muna inonzi chii road inoi? Takuda kunosvika kulanga tiri pakati hamina kuva titori kunoku kati tiri kuindira kutauni. Nhasi ndiri kufara ndambobuda tikambotenderera zvinongonakidza. So imwe ona mwana ari I didn't know that it had occurred, right, guys. That is science. But she about this building, you know, the Dochi Pakanzuru. Doctor, vana basa kuti vari kupi papa ndongorona tonosvika kupa kwangu ndakatorwa dressing yangu nechitori boy papa chitona kuti life yangu ite everything is fine. Vanoziva muCape Town tasai ngirikini inonzi chi Table Mountain yakatovharwa zvaine makore tasai Table Mountain yakavharwa nemakore iyo tiba I'm enjoying that. You know, she driving. Is that what we call? We are just roaming around. Sine brota arisa manakira akaita nzvimbo. Wonda mune vatichitambira ndo watotambira golf uko. Imagine tichitenderera zvedu. Imagine apa ndiri tiri kutofamba tiri kutoinda. Hacha kumirira hapana guys, yekumirira hapana. Hapana apa. Tarisa ka lion said kari kuburitsa gotsa kari kuburitsa musoro ako Tarisa up pass pe fly over up pass pe tichienda. You know what guys, it's good kumbobuda uchimbotendera uchingoona nzvimbo fanike isusu mahouse girl panogara wakangozvivharira tiri kufura futi nepasi pefly off up South Africa shame ndezvimwe South Africa rimwe futi fly off mafly off achanozopowa akawanda una apa rimwe penemino tapfuura futi pasi pefly off akanzvimbo kanaka wanti sei vachiisa manhigiri akawanda kudai mabridge akawanda kudai ndiye kurutu skuru inonzi kurutu skuru inondinetsa kudedza kurutu skuru inonzi kurutu skuru hospital skuru kurutu skuru mukuru wedu ndiani mukuru wedu kurutu ndopa vakambouya alright oh wow. Ndakuti ndikokuratidza takutopinda mudhorobha tarisa ukoko kubuda malights uko ndoku igungwa rakaita blue pass apa pese pamakana kuita blue pass apa iri igungwa malights ari kubuda kwayo inhigirikini maguku ndokunosvikira magudzu kunotakurwa zvinhu zvichinda kunana kunzi ndotakurwa nemashipi nechi ta
Harisa dhorobha, dhorobha. Asi zvimwe ndezvimwe zvazvo tisingadi kureverana nema. Cape Town hainambonyatsovakwa zvinoshamisira. Harare yakatonaka than Cape Town, munombosketa. Aiwa ini nangu kanyika kangu ndinokada shemu. Tarisa, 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 tarisa. Room Cape Town. Kuriwa ningirine apo ndopano kuriwa chimwe chikeji so ndopano kuriwa chikeji chekuti mune muchikwira muenda pakati pakati pegoma apo maenda pakati pakati pegoma apo pakati pegoma apo pantori nema restaurant chinyi zvakadaro iri idhone manjitarisa tarisa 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 Tam Town mudhorobha vasingazivi Cape Town nekuti ndikuonesei Cape Town ndikuonesei Cape Town vasingazivi Cape Town ndati ndikuonesei apo takutopinda mu Cape Town fair takutopinda takutopinda ande muri kuona avo ndiri president kavakanamirwa pavo varikubuda pa building avo ndiri president kavo yeah. The late president anonzi Nelson Mandela iko kuratidza izvino muno mutaona topinda mudhorobha topinda mudhorobha tofamba tichitoenda chikuonesa inzvimbo vasingazivi nzogara pasi unyatsoonawo Cape Town uizive unenge wakatongofanana nemunhu akadii akatomboya mu Cape Town idhorobha iri iri tasaya pa trip apa no umro munogara masoja takatodi takatoenda auye mukomana nekupinda red robot watopinda red robot iwe wakangwarisa iwewe wakangwarisa ha iro ratsuka iro chimirawo tiri pano apa ndo pa railway station vanogona pano kwirirwa zvitima apa vese vanopinda muno Cape Town vanoza muno ndo pano kwirirwa zvitima apa ndimaona panditore apa apa welcome to Cape Town to those who doesn't know this place to those vasingazivi apa mukapa kapa kapa takapa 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 tarisa Cape Town iri tatwa mudhorobha chemya titori mutown mutown tirikuinda tirikuinda ndati kune vaya vasingazivi Cape Town mbokuonesai mu Cape Town vaya vanonga kuti hey mwana wasabhuku hana chaanomboziva anongogumira kuziva kumusha hey vaya ma 07 ndati ndiporatidzwa ma 07 hangu kuti mwana wasabhuku ari mu Cape Town Tarisa. Well, no, I'm not going to get a paper, but I have a red robot. I'm a robot. I have a sugar. I'm a baby. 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 Take one, bro. One, chief. Take one. Green robot. We are passing SMR robots. Esekubva pano kunobuda ko ari green lights hope tirikuzo mapinda. Ah batikora kana 100 tsuka cheta. Sasa ese kuita red kuva imwe chete. Ah ira barato tsuka. So bye bye guys. Tarisa. Ah dorobas. Tarisa idzo dzimba dza mitirikidzwa yedzimba. Tiri pakati pedoroba guys. So apa tiri along ji tirikunda tuda kuma video nda kurovaka ndoda kurova kusvika ku Camps Bay because apa ende tiri mutown takubuda mutown kuti tipinde kuenda Green Point ndoti tarisa bedze manakira kaita high level tuda kukwira tuda kukwira na high level tonotora inonzi chi road ya inonzi Kroof torova Kroof Kroof teta tikarova Kroof tobva tadai kuenda ku Camps Bay ona bedze robot Robi. Pa red robot. Robot rakatsuka ndimaona iro. Pare green manje. Aiwa ndirikufamba nemiti chinda. We are going. Yes, we are to those vasingazive Cape Town. Tine mumusha. Dorobha rikapa kapa kapa. Ndirofarira kuti kana chidriver kunge kuna chimotabike chinenge chiri mberi. Aino bayata tarisa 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 na uyo wechicho chicho arikuno deliver achikafu tarisa road ino inonzi chi ndi high level tirikutora high level tarisa kuchichibva chinone grina chino chembita unzeve kuti dzinoita sense chavhara tarisa takaenda aiwa guys kuona kune vaya vasatamboratidza Cape Town kana usingazivi Cape Town ungoita yekungonzwa nevanhu kuti kune Cape Town but usinganyatsozivi kuti tarisa iro ndozve stadium rugby ai toibudita se stadium yabva yahwanda taida kubudita stadium unotambirwa rugby
rogue. Mutambirwa rogue. Kuyo motorbike ropinda zvake road boy baskoro. Ndanonge motorbike. Asi bike rinogoda kutomira. Bike rinomira ndipa robot. Rinomira. Rinomira pa robot. Nyo yari kutopfura ke red robot. Isi motorbike ane baskoro. Ndokurowa ngoti apa apa panopfurikika nekuti hakuna motokari dzinoenda nekusaidu. Murukona. English.